Masinyoro. Masinyoro. Baba. Ndisiro mvura. Ndisiro mvura yekutova. Ko maita sei futi? Eh? Maita sei mangodaidzira muda mvura yekutova? Kana ndiri uko kumasitoro uko. Hakuna fana vaya fana vedripo kwaona ndichityisidzira. Ndobva ndapinda navo vachida kundityisidzira. Ndapinda navo pave unongozviziva nemangoromera angu aya. Pakuzoti manje ndichibva pakati pevanhu vanhu vanga vawandisa. Ndarovera ndofunga pakona yebhawa. Saka ei. Nhai sinyoro. Kuvhita vhita. Pedzi. Saka iwe uri kutondiudza here iwe kuti watorova umwe munhu ndiri? Akomana, akomana. Manotsa angu baby. Ipane zviro ah. Hausi kundinzwisisa, haundinzwisisa. Ini hangu mugona. Ah, zvawaita ndazvo. Iwe kasikira karuka size. Ndifamba kwedu kutendi kwenyu kuka. Handatombozvifara kana ka one. Handina. Kasikira karuka size but indenya. Uona machimuru ichi. Dakuti ndiko zvanongobhilivisa 2 minutes. Pane zvandati aburitse shit. Haudi woti mari here mbichana ndikuti. Ndoda kuti ndikaipedza naye ndiyo andosikukutisira. But mine dzangu newe ndedzebhileki kayo. Haisi nyaya yekuti ingabva ndanzi ndanyatsonza ndada yanzodhipisa chete. Nyaya dzangu newe ndedzebhileki. Ne takasangana bhileki toitisana bhileki. Tisingade kutenderera but anyway. Ndokwazvatori. Aiwa isiyo nyaya. But unoda kungokuonesa mapoints ako. Normal. Svikewo. Yii, Mogo. Mama. Mama imi. Pedzi. Kudai. Amukashe yenyu auya uyu. Oh. Ah. Tambire vanangu. Tambire. Svikai zvenyu. Handiti. Ibva watomhanya unodainza baba wako. Uyai henyu mugare nechapa apa. Sunungukai. Ah. Eh, eh, uyai zvenyu apa. Ah, svikai henyu. Baba vanyu vari kuuya vanga vakarara havo kubedroom kwavo kwameno vanhu vavavhiringwa kumashops uku. Oh. Eh, saka wane marwadzo padama apa. Ah, hapana chakaipa amai. Eh, havanouya zvavo. Wo vauya. Ah, alright. Vane mangoromera chaiyo. Vakomana vacho vanodhinda kutobata huro kutodhinda chaiyo. Papa. Zvakaoma. Chenjerei kudonha ipapa. Pedzi mwanangu chivoma ndinodana tete. Chingoita eh. Fambisa kanda tsoka, kanda tsoka. Ah. Sinyoro. Ndo kwasha wenyu ari kufambidzana nemwana wedu saka vaenzi vatitsikawo nhasi apa. Ndapedza vadedza vakomana vabva vaona mukwasha wavo. Eh, rega adzokoko. Akutosvika nepedzi. Pedzi chitokotoko kufamba kwacho dhabhu dhabhu. Ah. Kushota kuitwa siku. Ah, tete. Manga makunonoka ka. Ah, Garenya. Garira. Makadiko bamunini? Makasimba here tete? Tiripo kwakadiko kunobviwa. Ah, kunobviwa kutsvene zvako. Handiti ka? Eh. Iwe mwana wanzo dzangu ndowakazviita izvi kuti nzira handsome yakanaka kudai. Ah, Mwari ngaakudzwe. Aiwa tokufarirai bamunini. Ah, mwana wanzo dzangu usazononyadzisawo. Ah, usazotinyadzisa uzoti takakuraira. Ah, Chokwadi tete, icho taurire futi ipapa. Usazotinyadzise mwana wanzo dzangu. Unoona inini tete wako handimbonyadzise. Usanotinyadzisa mwana wanzvadzi yangu nekuti murume wako munhu akanaka ndamuona chaizvo kuti munhu akanaka usanotinyadzisa mwana wanzvadzi yangu. Ita semwana akarairwa. Mhm. Aiwa tazvinzwa tete. Ehe, munhu ngaanzwe nekuita kwete kungoti ndazvinzwa tete. Chirega titi vakoma. Aiwa ikwakwa ndabvuma ndakura ndakaita. Sano kwa Nhai baba imi. Nekukura kwese kwamakaita ko ndoshuwa ndozvamandibvisira mubva wamo. Kundishedzera tubhurasi. Sano kwa 3. 3. Ya tingakuite sei? Handei. Tine room. Adongoda. Aiwa handei kwana handei kwatiri kuenda. Nditevere. Eh handei. Eh hande mani. Tigara. Tigara. Ande uzazi kumunda. Baba va uchivaona vakadai so baba vatondizvurisa kutondibvisa mukati umu vanandiru baba handiti kuda madhiri $2 vanondiona kunge ndiri mumwe anoita zvemadhiri Ah no, ndamunzwa mudhara ari kuseri uya kuno. Imbomira wakadaro. Uda kupa munhu wemari yenyu. Uda kupa munhu wemari yenyu. Usataure zvinhu zvakawanda wanda. Ndakuda kupa munhu wemari iyi. Asi andada kukutasa, ndikakutasa wakwara. Uda kupa munhu wemari yenyu. Iyo mudhara. Uona kunge ndikuita mafarisi. Ndatoda kupa munhu wemari iyi. Yeyi. Taura nyaya yacho ka. Imbosiya chinhu ichi mani. Uda kupa munhu wemari yenyu. Yeyi. Ndiko zvasvika. Unowana mari tere? Aiwa. Iyo mudhara ndatimbo. Aiwa, aiwa. Taura newe kabudara. Akomana. Unondiuraya. Unondiuraya. Inyaya mari yakuda kupa munhu ndei? Ore timire titaure nyaya tacho. Ndei? Ndei? Apa kunyanya dama. Ya, kana kuti rega. Ndinomutora ndega unogona nano zvako zvomwe zvadiki. Ah, anofamba zvinonoka. Aiwa rega ndomhanya. Manyai. Pamusoro tete Ah, naamai. Pamusoro tete naamai. taura henyu kwasha. Tatiri kumburuka chimbuzi ka tibva tangonodzokerana nababa tongopinda tongosvikirana. Oh, chimbuzi. Ah, pane zviviri ka. Pane chiri apa kwaendana nababa uko. Kwozoita chiri uko but apa kure zvishoma. Saka munokwanisa henyu kuenda padhuze apa. Oh, ah, tingabva tatera ichienda nababa here tiende hedu ichi chiri nechekure ichi. Oh. Ehe, tingodzokerana kawani. Ah, ko mungaende pamwe chete nemunhukadzi here? Hazvaona kuti patangogara tapedza tingo Aiwa, zviviri ka zvimbuzi izvi. Ah, vakatozosara vakatozonetsa. Vanokwanisa kuperekedzwawo namakoti ka kuimwe imwe toilet. Hapana chakaipa baiko. Eh. Wakazongora pano. Vaenda kuchimbuzi vari kuuya izvezvi. Vaenda kupi? Vaenda kuchimbuzi. Kuchimbuzi. Kwana ndingova ipapa. Kupi kwasinyoro? Ndingova mira zvako. Vakuru inge mati ndimi marova wani. Vari kumhanyira. Handaita. Vakuwasha vacho. Iwe. Kwasha nehanzvadzi yangu yaita seiko nhasi? Vatopera simbeni tete. Vari kuti ndivo vanhu varova kumashops uko. Asi vauya vachiti ndivo vahwina fight panapa. Ndivo chimhanzi chakasiyana zvimatsvimbo. Hanzvadzi yenyu imimi. Ameno naye amuroora. Izvezvi mwana mukomana wakashamuona kupi? Aiwa. Dzidzisane hwini imimi kurudzi kwenyu.